Amor orgulhoso. Asa chumba bagazina. Musachengete vana vachiita zvimuzvai mwana wangu wakabarwa nedhimoni. Mwana unofanira ndara. Mukundizwa. Chifu wauya. Hana. Mambo asiuya. Mambo wauya. Ndinomatatiza. Wewe munhu usina mwana uri pano unoda iri. Interest yako ngeipi? Ndinokubatsira vana. Ndinokubatsira vana vasaba. Vabereki hana yari. Murukuti kudi mushana mwana kana. Wofa hake. Afano kufa. Murukuti kudi. Sema. Ndetwa Gloria Machari. Secretary we Village Development Committee Chibwe Village. Muno mundimo mu village mune chitiko ichi. Chasaka nizinchiri ku manifesta wana wechitango manifesta kwa manifesta kusera zuru. Ari mwana wani wangaende kubasa hoche chesungano muno machibwe village. Then mwana yeye takamudaidzwa kuma 1 zausiku. Na wabereki wacho kanifonera sekuti vanozoti ndiri committee munharaunda. Ndakamuka ndikauya pachikoro paungati tiende nemwana yeye pana madam wacho. Wari kufunga kuti madam iwo wari pano. Madam atina kuaona. Yanga iri weekend wakanga uri kumba kwa Mutaru. Saka madam atashaya ndakati what's the way forward kuna wabereki wana. Madam wapana takaona deputy akati nyaya yandibata inorwadza but inongode chinyi muridzi wazvo kuri kutaurwa wacho iye. Saka ngatisangane imangwana kana tisati aparadzana pano ngatifonere madam iwawo muridzi wenyaya. Madam akafonerwa. Madam afonerwa akapindura sekuti akatoti andisi kuziva ndiri kutaura nani at first. Saka madam ichobva azotaurwa kuti mutaura namacheza baba yemwana wakatanga kumanifesta iye. Zvikazi muri kupi zvikazi hot springs. Zvikazi ho basa liwe ri kutoziye mwana yeye. Mwana wacho uri manifesta zvikazi sali uri form 1 ndi madam. Zvikazi ndiye chai ndi baba wacho. Taimukumbira madam kuti mangwana muuye pano na 7 o'clock. Vachireva nezuro musisandi. 7 o'clock ngaichai madini? Masvika panapa pane nyaya iri kuite mwana wangu panapa wabatsirwa chechi. Saka ndabofunga kuti zvimwe madhimono amwe asina mumwe munhu kana kuti ngemusha mangu. But wazotaura zita renyu imi madam taurwawo sei? Imi muri mudzidzisi wemwana. Saka ndamboedza kuti ndibatsiridze mwana saka zviri kuramba. Mwana warambe chikafu panguva dzino idzi. Ipo panguva nguva dzadza kuma 10 o'clock manheru. Saka madam akati ndazwa mangwana makuseni ndodini ndinouya ndoya na 7. Madam ana kubate 7 o'clock. Panapa takasvikawo panapa na 8. Tichitira kuti madam asvika kuti taapano. Madam akazosvika panapa na 11 masikati. Wana vakatonga wazo manifesta wafu. Wakutaura nemazita kuti ningi wangosvika ubatodini tango to manifesta paya. Wana takarunga takaswera tane 4. Wechi5 wakazojoinawo kumanheru wakabva necheku Nemtezi village. Saka wakazongawo 5 wasikana. But kuri kutaurwa vamwe waruzi wakanyorwa muhari. Hari yecheruzi iri mbamwani madam. Wana waimhanya uchiende kokika door ramadam. Isusu takatambira madam nguva yakasvika
tikambowamisa pasi pemudhari anokwanisa kuti aende pamba paunguva iyoyo. Then Sabhuku nesusu makomiti nenharaunda takafamba namedhemu aya vana vakatanga kouchira havana kwanisa kutaura nevana vakaita sekutochema kuti ungarurwadziwa nezvekutipa vana. Medhemu aya takati bvunzai vana kuti sei vaite izvi vari kuuchira pamberi penyu. Medhemu akati sei muri kudai pamberi pangu. Vana vakati zvemungatisira muzvidini hamusi kuzviziva here medhemu. Tanetseka medhemu tatambura hatisi kudya tine nzara tirikude ropa riri pai riri muhari mumba umu. Medhemu akaenda kokenda dhoo. Vana vakamhanya makapinde utungamiriri hwenharaundawo uchide kuona naamwewo maSDC komiti anga aripo echobva apinde mukati mweimba iyayi. Vana vakangosvika kubate pamona kuda kubva atanga kutoskrima kuchema. Vana vari kuchema vari pamonaki ipopo. Ndikati medhemu bvunzaipo vana kuti mumonaki macho munei. Zvikazi tiri kude zvinhu zviri mukati memonaki. Mumonaki makaoneke jira rine black rimwe rine green rine red riri jira 1 riri double. Hatizivi kuti jira rinoshandei. Raiti ungasengera kutodini kuteya vana kutotya kudini kubata. Saka ipo papo takataura naSabhuku what's the way forward todini Sabhuku nenyaya iyi. Tasada dambudziko riri pavana aya vana varara asina kuti haya mwatoswera asina kudini kudya. Pakamboitawo chechiwe sungano yakatanga kuongorora mwana kutanga yakava kutora zvimwe munhu akati ndokwanisa kumbotibatsirawo vana. Hatisairamba kuti munhu abatsire chii mwana wangosvika chii nerudo rwake ndilo kubatsirawo chii vana taingomupe nguva wotibatsirawo chii vana kumbobatsirwawo panguva shoma yakabatsirwa. Takazomboona vana kutanga umwe chii mvura kwete chimwe chikafu. Mvura ndiyo yaingodini yakatanga kumwa. Medhemu yakagara apa pakaite mwana wani wakasimuka ipapa pane vana vanga vachimanifesta ivo wakubva asimuka ubva aende kowire pana medhemu wakatanga kubata medhemu hembe ubva atotonga senga atokumbura medhemu. Community yakada kuti chendaingoita kuavoida kuti anhu asapevai padhuze ndizvo namedhemu plus paitawo mhepo sinzi ana yabrodikitira nekutsva nekudii. Saka vanhu ipopa pandiri kuatenda nokuti vaizvisa hapana munhu akamboite corruption nekusvika pakuponda medhemu kana kudini asi mashoko aingobuda akasiyana-siyana sekuti anhu aidini airwadziwa. Medhemu ndikati medhemu bvunzai kuti mwana akakubatirei hembe ngekuti anotodi kukumura hembe bvunzai. Akazonga atuguma achikobva amhanya futi kwabva uya urike pana medhemu bva ati umwe kusaidhi medhemu pakati. Medhemu tibvisewo zvinhu zvamakatisira taneta tarwadziwa. Akati ndakakupei vana vangu. Medhemu taikutrustai wani zvikasi kana nemu ndaimutrusta wani saka nhasi mazondidai ngei zvikazi imimi sei makatidai medhemu zvinhu zviri kutirwadza izvi bisai zvinhu zvimudumbu mangu medhemu akati haina hapana chendinoziva ona iti ngatichimirire wanhu waende kotorwa ndiSabhuku aenda kwachief kopira chief nyaya iyi. Saka Sabhuku panosvika nemurapi let's hope tese imimi nenini ndichadini handikwanisi kuye pachikoro kuti ndishandire pachikoro. Saka wati izvo ngavauye nei nevana. Saka pakuenda kwetaita ndo matauriro wangoita futi kuti nezuro takakuti iwe nei nevana. Saka community panapa yaramba kuti vana ivo hakwiri mota vari 5 because skuru yese iyi itori nevana vakatovhiringiwa kwawanda. Handiti muri kuona vamwe vacho ndo vatozobuda futi atotangawo masikatana anyowana etakatanga nawo 5 so far mene vakutosvika ma8-9 vana vatozotanga kumanifesta izvozvo. Saka zvinhu zvakuti uri ngotishungudza. Saka ndochikumbira ndatichikumbire kwachief kuti taikumbira kuti murapi auye paground. Saka chief angoti murapi iye regai ndichimufonera auye ataure umwe chizwa kuti zvinoita here kuti adzike paground but nezuro wakati handikwanisi kuende paground. Saka murapi iye wauya. Murapi uyu ari munzvira kuuya hedhi wepanapa pamatsikuri wafona kuna chief Mutambara. Foni yachief yanga iri palaudi zvekuti munhu wese wanga aripo pakadaro ipapo wazvizwa. Chief akati inini ndandikumirire kuti murapi asvike sekutaura kwangu waita kuti murapi auye paground. Tizwa kuti murapi unobvuma here nhasi kuti asimuke kuye paground kobatsira vana. Inini zita rangu rekuberekwa ndinonzi Netsai Kudana kana kuti Chikuturudzi asi ndichinzi Maikumbulani. Ndinogara muvhileji Manemutenzi. Ndine mwana wehanzvadzi yangu ari kumanifesta satanism. Nezuro makuseni zvichireva kuti musi wa19 mwana uyu anga akauya kumba kwangu kwagutyanga kuweekend uri musi weFriday. Saka ndaparodhi kuda kuuya kuno kuti ndokwandoshandira ndakaona meseji mufoni mangu ichinzi pane mwana ari kumanifesta asi ari kutaura zita laEriza. Saka inini ndakabva ndazouya naEriza panapa pachikoro tobva taenda uko tobva ndakasvika paine vasikana vairi vanga vadonha. Saka inini ndandabhizi kutarisa vasikana vanga vadonha handisina kutarisa wangu wandandauya naye. Abva atanga kuita kunge nyoka kunge chii handinzwisisi kobva atotanga kuridza mhere obva adonha. Okay, kuvasikana ava muruti vainzi vari kumanifesta vachitaura zita raEriza vaitaura kuti vachitaura kuti medhemu matishatira medhemu mabvisai zvinhu zvenyu zviri patiri mumba mamedhemu runzi mune nyoka 3 dzirimo hanzi nehari ine mazita evanhu pakataurwa vana vakawanda
rimwe racho richitomanifesta rakataura kuti mukilasi medu vana i23 tiri 23 vachitaura zvokuti takaenda pasi pemvura masinepi edu akatora masinepi edu akaenda nawo pasi pemvura kuzodonha akadonha ndauya naye panapa zvinoreva kuti atone time vazviitira asi kuzobuda kwemwana wehanzvadzi yangu ndine zuro umwe ari kunzi akatanga kubuda marimwe zuro. Okay, kumedhemu wacho vane i1 chete medhemu vari kubata vakataurwa mamedhemu mairi 2017 vane history dzacho vari kuti zvakamboitika paine twana futi twamanifesta zita iwo vakabuda zvakare nyaya yacho inenge yakangotsikwa-tsikwa vibva zvapera zvakadaro 2017. Okay, alright. Ko nyaya yekwaishe yekwamambo Mutambara yasi mambo yendesere kwamambo Mutambara nezuro takaswera tiri panapa tobva tambomhanya nevana uko kwavainamatirwa kobva tadzoka navo pano kobva taona kuti hapana chiri kuguka manheru vana ubva vanzi takuvatakura kuvaendesa uko medhemu wacho tikati saka medhemu takazoona medhemu wakuya kutorwa nemapurisa kuendwa nawo so far takangogara pano but medhemu kuti tizive kuti vari papi chaipo hapana munhu ari kumboziva kuti medhemu vari papi tazouya panapa zvichinzi vanhu vatakurwa nekombe vaenda kwachifi Mutambara zvisina medhemu ndo zvatisi kuziva kuti medhemu because pakwira vamwe medhemu wangu wasipo asi panapa vana vari kudzidza here zvanhasi vana hatisi kuziva edu maklasi asi pane vana vari kutonzi pavasvika vabva vadonha. Okay, saka imimi sevabereki nhasi muri kuitei panapa pari kutoda kutoshata hatisi kutoda madhamu hatichatoadi panapa satanism hatisi kuida panapa takamirira mhinduro dziri kubva kwaMutambara kana vauya nemhinduro toda kuona kuti dzinotigutsa here nokuti isusu pfungwa yedu yanga ine kuti vauye nevanhu vanobatsira vana pagiraundi because ndo pavari kuti vakatsika pagiraundi udona saka taida kuti vauye nevanhu vanobatsira vana pagiraundi panapa zvana zvichifumuka nyoka dzacho dzirunzi dziripo dzobatwa zvikapesana nesu takutoimba because tiri kurespekta takanyarara but tiri kurwadziwa mwoyo medu kana zvisina kuitwa saizvozvo takutoimba takutoratidzira mabhana mudenga vanotofugura vachifugura zvinenge zvatoshata nekumwe kutaura muri kuti imi hamusi kuzobva panapa kusvika medhemu hatisi kubva kusvika tatoona zvinotigutsa medhemu acho hatichatoadi ana medhemu aya hatichatoadi ana edu orapwa zvotogutsikana kuti ana edu orapwa vane nguva yakareba sei vachidzidzisa pano pane vamwe vana vari kuti takadzidziswa nawo 2001 form 1 kutaura kuti akanguva kapo. Okay, alright. Saka vana vangani vari kudonha zviri kungoitika nezuro vanga vari pagiraundi vana i5 asi vana ivo vaitotaura mazita evamwe vana vasina kuuya vasikana chete here kana zvese nevakomana vatakanzwa vasikana ende vaitaura kuti taipiwa maswitsi mwana wehanzvadzi yangu akati maputi ende medhemu wacho vanotengesawo maswitsi nemaputi. Ndinoita makusomashisa chikoro chacho right ndiri mwana wekutanga kutanga kudonha pano kusvika zvinhu zvese zvizotaurwa mizouya pano imini kuda kwemwana wangu nekuda kwechechi nekuda kwaMwari zvinoita Mwari munongozviziva Mwari mungwasi kuti mapipi api nayo zvanga zvakavanzika asi chechi yakazoramba kuti hazvidi zvinozvi pakadaro mwana wangu zvakaitika kuchechi inini ndakanga ndakazvimwira mwiri wadora ndiri kumba kwangu ndichitotambawo namedhemu angu ndichitaona apo kuchechi nemukazi wavo zvakanaka right ndichipedza kundikandako ndakupinda mumba ndiri gezi ndinokuwata mumba mangumo ndakaisa mwana kuchema panze ndakabuda ndichiti kuchii muri kuona zvadiko nditori nepfungwa yekuti pamwe ana wadi warwana zvikanzi nemai wacho aiwa baye mwana ndachokuudzai nokuti ndazoti munokwanisa kuenda usiku uno panyaya idzi sezvo zai dzadi dzagazi dzikapera zvaitikire kuchechi zvinhu izvi mwana uyu pane zvaari kutaura asi kutaura basi pane zviri kuitika paari right ndizvinati ano haisi nyaya ndakazama kubvunze mwana ndiwaniko chii chiri kuitika nokuti munoziva mumadzinza hapana kudzinza risina kana dambudziko ndikati maybe ngezvekumba kwedu zvadi zvabude pamwanasikana haana chari kunditaurira ndakamhanye pamunhondotamba naye andita zvokubatsirawo zvokunamatira asvika kumwaya mwana mvura akatanga kutaura ndezvo anonzi medhemani ndikataura ndinezita zvotonibhoa ndakatarisa imba yakudai seizvi avanzi medhemani kwai medhemu chazuva here akachinja futi zita pekuti chii chinomboitika adaro mwana zvikanzi baba musandibata kanzi iwe usandibata iyo kutaura mwana wangu iwe usandibata mira ndiende kune chii kune munhu iye chibva ndati chirega ndikubate muoko cheurimi pagandikubva ndabate ruoko rwomwana ndichibva ndafamba nemwana zvakanakanaka ndapakati nepakati pokunange kuti ndakufure pamukwasha wangu panonzi pachikuturudza zvikanzi aiwa mira umwe wangu unogara apa umwe wangu uri apa handei pane umwe wangu paapa chibva tatenda gogo yemukwasha bamba kwakanaka ndikati no izwi zvinotaura mukadzi wako uyu
muzukuru wangu wanga asiripo unoyo waidiwa anawana anati tabva pana chitaura hapana ngati zviri kuzori kunzwa izvi ngati zokumba kana ati zokumba hande kupi kuchikora kwazvakaitikira takasvika usiku apa pamedhema apa deputy aripi deputy anogara apo vatande pana deputy waya vatati no isati kutaura atisi kutaura sisi makapotoona kaza ndikusivi ndikati kwa mwana uzikanza mwana nomuzasi kuti mwana pachikoro pa ndikachinza zvanhu zvitaure kuti zvipa mwana kwete ini baziva zvitaure mwana akatsanangura zvese zviri kuitika tokumbira kuti mutsanangure zvaitsanangura zvokuti isusu aiti medhemu akataura mamedhemu ngaamwana asi iye aiti medhemu aya aiti tuma kutengesa maswitsi achitipa maswitsi kuti ndii nhasi unotonzi kwai mukataure nyaya munofa plus iwe unofanira kuti uraya mai yako zvinhu zvedu zvidini zviendeke ndo zvinoziva nemedhemu zvika zvemutotaura tatobata network yacho akutonikwa uri ndifumura ndifanira kuuraya iwe mwana iwe ndimedhemu aya uchibva kuti iwe uri kutaura ndiwani zvikati ndakaiswa pano nani namedhemu iwayo zita rako ndiana ana zita rakataura right ndikati no dewa ndibasiri totaura zita rako nekwawakabva nekuti ubvume kuenda pamunhu usina rudzi naye zvinorevei zvikazi zvichirwa ndibvunzo zvakawanda ini ndakamirire munhu wakana auya shona kuti ndoita sei kana kuti amwe anga akasvika pano chao chichinoitika chivati no ini ndiri kurara pano ndakataura deputy ndiri kurara pamusopa pamedhemu ayo nekuti anokwanisa kuuya usiku apa anditi sekuti ari kuti network yadini yabata anokwanisa kuuya usiku kurewawo ndokuti anditi anyange chipinde mumba machitoro hachinda nawo medhemu akati no zvisinda zvidzwa dei mai maende kumbaima anditi mangwana moyo mechi makuseniseni nemwana aisina ndakatorawo mwana wangu bva ndavaenda makusena ayo mai acho chibika sekuti anga abasirwa nguva yacho usiku kuti adi zvidzikana mai acho chibikeza kuti tione kuuya kunoku akutoise motondife kuti mwana wakatanga kubudirwa futi atina kundika takasikochisa kundivesedza chichi mwana akubudirwa akuzvipondere pasi achidi mozoti unosvike pakisi yekuzvibvunze kuti saka mwana akanosukura akasvika akapoisa taniko kudii saidi repangu chibva ndazoti no ngandinaye kusvika tasvikawo zvakanaka ndichingosvika apa amwe acho chingosvika hapana munhu abvunze zvokuita ba wati waisvike paari watangotobudirwa wangosvika utangotobudirwa ana akamhanya kuende padhoo iri akasvaka roe dhoo nekuti ana yekuti vachokwadi haasi kutofamba pari zvino kana paine unofambawo zvako ndofunga ndowayo kusikuru nhasi echingotarisa kilasi wabva atanga kutokuita saizvozvo futi asi asina kuya panani haasi kufamba akatorara nekuda kuponde imba iri apo iyo ana yantu kwai mune nyoka nhatu dzirumu mune hari nemazita edu akaiswa umu ende hatisiri tegaba pachikoro pana anosvika 60 vanasikana ari pano akazvisa paswitsewa 60 pahoti spiring pakauya amwe ana anofunga atatu akangouya kuomira kuda kuona zvikanzira kuti amwe anga asvika ari apa asi asi tabudzirwa siti rakodza kuti toda kukumbira kubvisa zvinhu zviri mukati mechi zvamakadya unzai toda kubvisa akasimuka esana kobata anasikana iwo kuti ngatibvisa zvamakadhiswa imi tiri pamwe chete imi zvinhu izvi handi sainzi zedu baisisi isainzi dzakaitika nditicha kwana mwana achiye kuchikoro ticha akati ndogeza mapuresi kumba kwangu hakuna mwana unoramba uti ticha andituma right wapedza kuita basa rako mwanangu chitora chakati unjwe mbambe mwana atazocha chikotsoro ticha adini andituma handizo tisingazivi kuti ana yawo zvaanotuma kunoku kuti tiwanze kuchikoro kuti ajoinise chi satanic handiti saka ini ndine chikumbiro chekuti satanic iyi kuna ticha iwawo chakandimisa kuti zvosvike paise ndakamira ndakaita sekuti ndiri munhu asingazivi zvaari kuita kawo ndakapfawa maningi andina kupfawa baini handisiri bhera ndisidhura for 2 ndinotobhowekana zvokuti ndikabhowekana kuti mupurisa mberi kwangu andina mupurisa mberi kwangu ndakati ndagumbuka zvozvo isimai panyaya yemwana ndakabereka ini zvondirikwadza right kumirire kuti mapurisa ako aya pano pakadedzwa sabhuku akati no takaenda kwamutambara handiti handingatsvagi n'anga kana kutsvage muprofita unoya pana pachikoro zvisingaziyani chief mangwana zvinondiomera ndo zvatakamirira izvozvo saka nhasi uno anga aine pfungwa yekuti no hande ana abereka anechi ana tiende nemuku kwachief isu mise tsoro yacho hazvibudi pakutende nemimi isusu neana edu hazvibudi tisi tiri kurwadziwa tiri kuchemana dara kushupika hatisimuki nemimba kana chikoro chiine mota toranai mimi anozivana mende kwani pachifu nimwe na chifu wanyu pano nekuti dambudziko riripo kuti kana naona anonyepa kubatsiri kwako nekuti mazavana kunonzi kugura munokusangonzi kugura ndakagurira pana pazvise munozvidhita zvinotaura izvi ndagura munodhita zvise saka kugura kundekwatiri saka tiri kuti ngaauye pano pachikoro pacho pano handiti ataure naana ese akagara pa akamira munoona akamira pa ana umire manhaka yadaro
shaka. Inyaya kuti mwana uyu pakaita chinamato plus pakaita munhu mwana unomudzimu yakasimba. Kusvika mwana azobudika kuti zvinhu zvezvi zvidzeka kudai. Mwana wangu ini ndio mwana sikana kutanga mumba wangu ini. Ndisikataura komana mwana sikana kutanga mwana ndio mwana wangu ini. Mazvona. Saka ndoda kunyasa kuziva kuti kuuya kuchaita chifi neanhu hake iwo. Ndiri mashure mawo. Achipedza notangire ipapo. Nekuti ndoda weki yemwana yekutange musi watangite zvinhu zvekusvika nhasi uno. Ndiri kuona zvakanyorwa zvinhu izvozvo. Kwete kureba ndiri pasina pakanyorwa ipapo. Kana nofunga kujero kwa anhu ariko azhinji ana mhosva. Asi mhosva ana usakona kutaura ka imhosva huru iyo. Asi ndiri kuitawo mwana ari kujeri ndinoda kwamedhemi kuti ane ukamana wini. Mwana wangu ana ukamana nawo. Handizivi ndazivi. Asi ane simba rekutora mwana wangu kuibitisa zvaanoda iwo. Asi mwana wangu akagarika. Ai ndakabvunza kuti maiti uraya mai yako akagara apa ukauraya rewo. Wo makazwana mukana wekusangana nawo medhemu muchitaura. Ya ndakatozibvunzapo nekuti ndizveshinga kutaura namedhemu. Ndichibva kuti munokamba nana here apa handina. Ko mai yako ndapi ngayo ndikati right aiti mwana wangu uraya mai yako ako akauraya rewo. Waiti mwana wangu tauraya mai yako iwo akari akagara apa ukauraya here. Pakadaira kuti Akaramba yakanyarara ndikati medhemu inyaya kuti mutemo izvi ndiri pasi pemutemo. Dai pasina mutemo ndaikusira zino rimwe mukana kudai. Wani zino ndakusira mukana menyu. Rembeu. Ndoende kujeri ndopika ndodzoka hangu. Nokuti kujeri ndodzoka ndisina problems. Ndinopuwa 20 years asi ndodzoka. Asi ndiri kusiya mwana wangu ari right ndichiende kujeri. Ndikasiya mwana wangu achirwadziwa sezvo hazvina zvinodibatsira. Medhemu ndiri kuada. Ndiri kuada ende asi yega pachikoro ndozviziva ine obeshe asi mwana mudiki. Andisi mwana mudiki. Asi yega Dari yega 2017 medhemu akabviswa pano 2017. 2017 hapana mwana wangu achidzidza pano. Hapana. Asi ndoziva kuti dai 2017 akari ega medhemu dai akabviswa pano. Asa zvikuti akawanda. Saka uwandu homedhemu hwani iwo toda kuti tibatanidze hwese zviite chinhu hwana. Kuonya iyi yakamboitika futi muna 2017. Ndakanzwa zvakamboitika pano pasikufanana. Ari homedhemu iwo futi. Nyaya chibva ndoti kutonyora toti kugura kwakwe. Pakagurwa na. Nhasi ari pano. Dai zvaimbobati ana abereka anogurirwa dai zvaibata zvaititira musha. Zvinobudi kuna ana isusu tisina mari. Ane mari zvavo zvinoendeka. Imhosva here kuti ndishaye mari. Medhemu wachizvarwa chemunomu. Medhemu kwaku22 kunzwa kwaku22. Wabamba zonke. Medhemu kaita semedhemu iwoye ndofunga zera renyu. Ndinofunga ndichitukura ndachiti tukana tunobva kuti ndingati zera racho. Nezera kuzvata siyana. Ndikati hurumende yakupe mari here medhemu iwo yekuti usvike paextend yekuti kutsvake mari ngenzira idzi. Sa urubatire choko kana uchiti hazvibhadhari. Tikushaya mabasa munyika muno yochitoti unoita mabasa mairi tisina kana rimwe. Komiti yakamirira kuenda ndoyaenda kwamambo. Ndiye yatakamirira pano. Zvemuri kuona nhesi akaunga kudai kumirire komiti kuti iyoye pano. Komiti yotipe zvayauya yotipe kune zvayakohoko toichiite way forward. Medhemu aya nini taipedza isa ini ndinodaka nawo ndinokuaona. Ndichiri kuona kuti ageze mwana wangu kuti nhasi uno mwana wangu achifamba munyika chiro akazi mwana wangu wapona nyika inoti chini mwana wangu. Kuchechi kwakabuda kwakatanga kubudira mwana ichechi yeshimba. Ichechi yesungane ndio kwano kunopinda kutopinda usisi zvangu kundoto ndiri baba ndinokuita zvindoda asi ndiko topinda. Awapo awa kuchechi aana kusura ino mite munhu sare munhu. Akanamatire vana pakumwe ana mvura kasano tiri kuona pane zviri kuitika mhepo dzirikufambira ana here apa. Mhepo dzofambira ana ana kuti mhepo yanhingi kwa kuti nhingi mukazoti kwa kuti nhingi munhu yeo ndiye munhu akaunza usataniki munyika muno munhu. Ana akauya ai pachechi muso Saturday ndo pazvaitwa pachechi ipapo. Saka medhemu nhasi vari pano here kana kuti vaendawo kwamambo. Medhemu mambo ndakandina mambo chintaura ifunira medhemu apo. Medhemu aiti kwa ndakazoenda kwa Mutare neZuluman. Saka ndadzoka ndakumirira pa 10 of Mutambara. Kuengesi. Tendere kupi kwa Mutambara. Ndikachifonera medhemu kuti achikumirira ipapo. Mado kuenda nawo zviri kwa munhu mado kudzoka nawo. Chetinoda kutirira medhemu one ng'anga nechivo pano. Saka vaenda kwamambo uku vaenda nevana.
vana apana vabvume kuende kwana acho ngeidisisi aramba kuenda nawo isusu. Saka kana mambo wakati imimi dzokerai uko munotora vana nevabereki vavo muuye uko muchaita sei? Isusu zvatinofunga kuita ngezvekuti isusu munozoti kuti isu kwai muzvimbiri kundiwe musinuri usazozodhise nekuita nekuda usira mwana unorwara zvokuita ndozviziya ndinini kuti amwe acho pano handiti kune hwana usipo amwe acho ari pano ndiwo anoteera mwoyo kuti auye pano isi arapisa ana edu zvoko zvozoteera. Saka vana vakabudirwa nezuro havakwanisa kuuya here kuchikoro nasi? Wani ndoya pano esingosika mwana kuvhata kuchikoro sasi mwana ungarapwe zvakanaka zvokuti mai abereka akana kuzoti mwana wangu azvidi kuti zviwe papi auye pasukuru pano zore kuti ana akabatsira chiro kwamutambara uko musi wanoye pachikoro zvinodini saka uchiminza anenge asina kurapwa ndosaka muda kuti zvibatsirwe pano pazvakaitikira pano ndio pane hondo iri pano zvokuti otherwise dei mwana wangu zvisina kurambirana zvikumba kweduka mwana wangu dei nhasi akangonyarara pano pakatogarwa ana asikana muchina akadai zvakangodara seizvozvo. maita basa baba ndokumbira kuti zita renyu rizere. Ndini Maxwell mwana wa mbuya Macheza. Alright, ine ndinoitwa Fortune Kudana. Ndichinzwisise nyaya nekuiona. Anchada angu kutaura zvinhu zvakati wandei kana kukurise nyaya kuti irebe. Ndodongotaura zvasiya baba Macheza panapa. Nyaya yandaona yasiya baba Macheza. Nezuro ndino umwe wamwe vanhu. Waibvunze vana vakanga vari kumba kwa Medi Muchazuwa uko. Ndichiti ko zvinhu zvemuri kuda mumba muzvi. Zvakanzi tiri kude nyoka 3 nemazita evana vari muhari. Ndakati hora iti mwadaro modozozvidi zvakanzi tadaro tinokwenda nazvo kwetinoenda nazvo. Ndakati kupi? Zvakanzi tinoenda nazvo kumvura. Ndakati munoshandisa zvinhu zvakaita sei? Ndakati tinoshandisa bere, bhiza. Wakati zvinhu zvakati wande zvimwe vachanchato nenyaya yepressure tatinayo nezuro. Ndakati hora iti mwapedza kudaro munozozvidi. Zvakanzi awaite mwana mudika ungakwanisa kuzviziya. Ndakati hora iti sofa pachikoro penyu muri wangani? Zvakanzi takawanda. Asi mu2A tiri 5. Mu1 muform 1 tiri 4. Ndakati 1A yacho 1A yakandi 1B zvakanzi aipo papo waita haimudeki. Ngatisiyane nazvo. Ndakati ko pachikoro penyu muri wangani? Ndichidoza monyengero pamwanga taura. Zvakanzi pachikoro pedu takawanda. Asi pin master wedu ari pabocha. Mwana wechikoro waitaura uri panapa. Anomuziya tomutatombo muratidzwa chifamba apa. Sheri. Wakatotaurwa zvakanzi uripo. Kunyangwe mukati namatira zvakaita sei. Queen master wedu asati auya na Medi Muchazuwa. Hapana chemunoita. Zvikanzi wamacheza pane zvimwe zvawazosiya. Zvikanzi takatombone nyoka yedu pinde muoffice headmaster. Umwe mfana titori kuchechi kusungano akatoti nyoka itakatoiona asichazi yangu mfana urudzidze pana pera kanda akanyore form 4. Asi mfana yenda akamuzwa achidaro. Achiti nyoka itakatoiona live. Ichitopinde muoffice head wano akati aisiye. Tiroko ndinodini. Ndakati hora iti nyoka yangu makaione mumwe yamwenyu ere kana kuti ngezve nyama. Zvakanzi zvenyoka waite mudeki. Ngatisiyane nazvo. Apedza zvikanzi uyu tiri kusungano. Uyai kunoko. Vasikana vakanongedzwa kwabva wauya. Zvakanzi wesa wakanga udojoiniswa. Iwe uya pano iwo. Une zvinhu zvedu zvetiri kuda. Ini ndopana kanzwiswa kuti dumbu arina kukura. Akasvinwa dumbi kutangira kumusana uko. Kusvika dumbu raita diki paguvhu panapa. Dumbu rakarira kunga reken. Ndega ndakamira nemwana yeye. Ndakatonzwiswa kuti mukati mune chinhu chihombe. Akabva adairwa ruoko rwake kwakona hapana chinhu. Ndakati iwe tore zvinhu zvako. Zvakanzi amira nditore. Pakuita futi hapana chinhu chakabuda. Tiri kusungano takabate bona. Zvetisati takamboita ba. Tatakutonamatirana. Nezita raJesu tama. Zvetisati tamboita ba. Ngatibvunza. Zvakanzi ko mukoma ndaona muri kunamatira munozviita ere? Akati ini ndanisoda kunyepa ba. Handisa ndamunamatire munhu. Zvakanzi alright. Ko kuchechi munoende chechi ipi? Ndakati ini ndoende UMC United Methodist. Zvakanzi ko sungano ndakati kutotanga utombosvika panapa. Nenyaya yebona tiri kuone panapa. Zvakanzi alright mwaona zviri kufamba sei? Ndakati bona ndo riri pano. Abereki tiri kutonamatira kuti zviite. Ndo zvinhu zvetiri kukwanisa panapa. Tapedza. Tiri kusungano ikweyeyo wana vakanga varipo. Vakatotaura zvikanzi Medi muvedu vako
handei medhimedi wako pasina wataurira ba ofichi medhim kuno kuwanga tosvika kare pakazosara paofonwe iko uko kusungano uyai medhim wako uno kwana ungatoziya kare takutoziya kuti amedhim wako shande totore zvinhu zvedu tikasvike panapa ndakataura hedhi ari apapa ndakati hedhi ngatisamire panapa pa handei kumba kwa medhim tikamire panapa ine tibona panapa hedhi kwakwenda kumba kwa medhim chazuwa tichisvika ndakati medhim ndinoitwa fortune kudana medhim wakanditicha ndakati ndinoitwa fortune kudana ndinokumbirawo kuti mumbotitsanangurirawo mafambisira makazviita nevana wakati kana kuti arisoma wakangu akachena wachitidai ndakati medhim sorry zvinoitonga ndikuda kukata nyaya murudo taura isusu tiri vanhu venyama hatikwanisi kuzviona kuti maoko enyu akachena vanhu akasviba asi dai papa vanhu vemweya waizviona ndakati medhim tivhurirewo dho tipindomba vana pane zvinhu zvarudotora medhim kwakuvhurei dho vachifamba vanhu vachikambaira vachite zvinhu zvavaiita vamwe vachitonga nyoka vachitopindomba musimende tapinda vanhu vachingoti pfe mudhomu mamedhim patangoskrima yawe icho takati chipi zvakanzi icho takati tora vamwe vachipinde pasi pemubhedha munogara hembe dzamedhemu mumabhuku aizi kwai makalazi here musavhariwo makalangu tikati ko murimo mune mazita ari kutaurwa toziya sei siya vana vaite zvinhu zvavari kuda kusvike petiri nhasi panapa tauye panapa makuseni anhasi ndakunzi tokuuraya usasataura handiti muri kuona kubva nezuro ndipo takatozotowa kupuraimary kune hondo kune basa kunoda kutomboendwa hene maticha acho ariyo anototomboenderwa noti kuna ari kupuraimary akanyore grade 7 this year atoripo futi kupuraimary ikweyo amwe atoripo panapa magrade 7 akataurwa ndo mazwire takazviitwa kubva musi weSaturday kusvika petiri nhasi nekuona kwedu ndinotenda